Zvinhu zvasiwa zvakaoma. Foni yangu. Babaji. Foni yandasiya izvozvo apa. Wait. Uya munatora foni. Babaji. Halo. Uyai pano. Mana foni yangu enda. Mama todzoka maiti. Tadzoka babaji, ndauya ndikatsveta foni yangu apa. Mimi natorawo foni yangu. Papi. Papa, munoza ndasvika ndikaona mabhaketi riri kutsva nezuva apa. Ndikati ndibvise bhaketi ndakuna pasina foni. Pasara tumabhegi chete. Ino yanga kutorere foni yenyu ndiani papa maiti. Zviri kundinetsa babaji. Handina, ndauya nayo foni yangu iri pamusoro pewi. Handisi foni mubhegi. Handina foni mumahomu angu inini. Ndipei foni yenyu ndiipipe chop munhu iye asati afamba kuenda kuri. Ini manje mangu maiti mune mari here nini foni mangu? Mune mari. Chingodipai ndiedze baba tiunzai kuno because hakuna munhu angambo foni kutorwa foni padhuze kungonotora bhaketi apa nekudzoka pasina foni. Iruringa. Imi foni iruringa momwe menyu kaini. Aiwa paripa. Imi foni iruringa momwe menyu baba muri kutarisa chikwa ini. Kutarisa pa iri foni iruringa momwe bata chinyi. Baba unoba foni yangu iwewe. Maiti ndaba here foni ini andika. Saka foni yangu irutsvage momwe makwe foni yandiri kushaya panapa. Haundi trust handika. Aiwa haundi trust because alright zvandabvunza kuti foni yangu ndiri kuishaya wadi kutaura kuti ndindi nayo. Ungori utsvage foni mangu. Maiti ini foni yacho ini. Ndoumba alright. Uri kuti mune chinhu handisi password tarisa. Hausi kundichenesa pamwe pane zvangoda kutsvaga foni mangu chitsvaga undiratidze kuti unoone. Hapana chandambori ndapota ndikutrust here. Saka wadi kutaura kuti nditi nefoni yangu wanga une zvangoda kutsvaga chitsvaga zvauda kuona unditaurira kuti zvizvo ngochida kuona. Maitipa ndatotora foni yenyu apa pane kasongo kamairidza nezuro manheru kamairamba muchidzokorodza kaika. Ndokasongo kenenge ndokuda kutosenda nefoni yangu ndatokasendera kuseri kwemba. Kasongo kari. Pane kasongo kamairidza manheru papenenge takurara pane chiti arambai muchidzokorodza songo imaiti rambai muchidzokorodza songo. Songo yamai mukanganwa. Ndairidza masongo zamai mukanganwa nezuro iye yamaitira. Iyoyo ndo ndiri kudazve maiti nditsenderewo ndinenge ndokuda kutosenda iyoyo. Saka baba ndi unoroti unotadza kuti maiti foni yangu iyi. Watadza kuti maiti ndisenderewo songo yamai mukanganwa yaidzokorora nezuro manheru. Ndo ndinenge ndiri kuda kuti nditosende iyoyo maiti ndichindisenderayo. Sorry kani maiti. Zvinhu zvingori nyore newanitaurira masongs amai mukangano anoonekwa paYouTube. Unodai. Aiwa, mira, chindiratidza uchikaridza kasongo kacho maiti. Uchikaridza uchindiratidza unoita sei baba. Ukudzwa masongs amai mukangano. Dzakawanda. Iyo ndikudai yakanzi rapa iyo yakuridza. Inoenda paYouTube channel yavo yakanzi mukanganwa aiwa apa wotoklika wona esako ese masongo ese ndawari paYouTube ese nezvese zvauri kuona mavideos mauyu ese 30 mukanganwa ndo yamairidza irapa vanonditi aiwa vanondidzorera nyasha zvakanyanya ndinonzwa kusvedera padhuze naMwari inandibvunzika kugara padhuze naMwari aiwa chishayiwa ndozokuendeke ndichida iyoyo ndazvakaona ndozokuendeke ndichida iyoyo zvacho